Ndakambouya kwamuri ndichikutaurirai nyaya dzekuti tichakupai mabhazi, tichakupai chakati. Ichokwadi ndourongwa hwanga huripo. But munhu wacho iye aida kuburitsa mari iye. Akazongoti chamanimwe zuro 3 days back pidigu zvikanzi mari ndiri kukupai. Chitoitai kuti akaunti ive nhingi mutumira akaunti ndiri kukupai mari. But handisi kuda chinhu chine nhingi. Chine transitional government, chine hurumende yemubatanidzwa. Tinoda kuti chinhu chingohendirwa neZANU-PF chete. Nekuti ZANU-PF ndio iri mupawa. Vageza vakabva varamba vakati no kana zvakadaro iwe keep your money. Chigara nemari yako. Because chinhu ndechevanhu handidi kusviba. Ndakatakura upenyu hwevanhu, chinhu chatiri kuita ndechevanhu. So vanhu vari kuchema kuti havana transport every day, vanhu vari kusenda mamessage. Toita sei nenyaya dzetransport, toita sei. Saka that's the reason why tadzoka kuvanhu. Kuti nokuti kana even zvinhu zvakafamba tinenge tiri muvanhu. Zvinhu zvakaoma tinenge tiri muvanhu. Saka hatigoni kuti tiite chinhu ichi tiri tegani. Saka tadzoka kwamuri kuti aiwa imi vanhu ndimi varidzi vestruggle. Chiitai mudeme kuti ane tractor ngaatakure vanhu. Nyaya hatisi kuda mari yemunhu isu. Hatisi kuda mari dzevanhu. But tiri kuti kana vanhu makarongeka kana mati aiwa macontribution oregera kuitwa makarongeka zvenyu mune transport, but tine vanhu vari kunana mutoko, tine vanhu vari kwakati, vanhu vachada chikafu because pamwe hatidzokere kumba. Vanhu vanogona kuzoda kutotengerwa kana chingwa chaicho because pamwe hatisi kuziva kuti munangagwa tinomuziva unhu hwake. Anoda power kufura chimwe chinhu, anogona kutoramba kuita step down. Akagara muchimba chake ichocho. Saka isu hatisi kuzobudawo mumaroad macho kana iye asinoita step down. Saka we know what is happening. We know what is happening in the ground. We know what we are doing. Saka vamwe vanogona kufunga kuti aiwa nyaya yapo ndeyemari, haiziye mari yatiri kutaura nezvayo ndeyekuti imi muwane transport. Tine vabereki vamwe mawo veterans vari somewhere varida kutotransporta kuti vauye because the biggest events ichave iri muHarare. Besides kuti mumanhingi mune mamwe masitsu muchange muine zvinenge zvichiitika, mumabhodha muchange muine zvichiitika, but big number ichave iri muHarare because ndoma tichatamba mutambo wacho uchitanga muHarare uchiperera muHarare. Saka tanzwa vamwe vachiti aiwa patotanga zvemari anenge akuda kunhingirikina aiwa ina handingatengese motikari dzangu dziri pamba pangu apa kuti ndikubhadharire mari dzetransport. Kana kuti tageza tengesa imba kuti vabhadharire vanhu mari dzekuti transport. Upenyu huri kugadzirwa ndehwenyu. Anomanzwa maZimbabweans, upenyu huri kugadziriswa ndehwenyu. Nyika iri kugadziriswa ndeyenyu. Struggle iyi ndeyenyu. Hatingati kavageza tengesa imba yenyu kuBorodiro mutipe mari dzetransport dzekutakura vanhu. Imi muripo saka muchaitei? Aiwa hatiri kudaroka, hatidi kuremedzana. Mumwe nemumwe contributor zvaunokwanisa izvozvo. Anenge asingadaiwa ko hazvimanikidzweka. Asi tine vanhu varitaura kuti aiwa tinozvigadzirisa. Zvakati tinoita. Isu hatisi kuti toda mari chete. Ane traka ngaauye naro. Ane tractor ngaauye nayo. Ane bhazi ngaauye naro. Vamwe vari kuti aindogona kuwana mabhazi but fiwa handikwanise kuiwana. Saka chinhu ichi ndechenyu kuti murambe muine chinhu ichi chiri mumaoko menyu, contributai. Nokuti chinhu chakazobuda mumwe munhu achiti ndakubvisa 3 million yangu, iye munhu iye ndiye chinhu. Munoramba muchisafa zvamuri kuita izvo. Let it be clear and people must now know kuti this struggle belongs to people. Zvekuti tinowana vamwewo vanobva kuZANU-PF vanoti aiwa toda kufanda chinhu ichocho. Kana vafanda chinhu ichocho vozopedzisira vada kukontrola chinhu ichocho vachichiti ndechavo. Todzokera pa2017 vanhu voramba vachitambudzika. We are not going to accept that. This struggle belongs to people and chinhu chevanhu and ndechekusunungura vanhu. Vana veZimbabwe vachaita mudeme patransport, vanhu vachabatsirana kuti struggle iyo iende mberi. Ndizvo zviri paground. Kana une mamillions ako uchida kukontrola struggle, gara nawo, hatisi kwada. Because chinhu ichi ndechevanhu. We don't want a situation happen in 2017 whereby vanhu vakanga vakuti chinhu ichi ndechedu, chinhu ndechedu. Maakuisa vanhu vamunoda mumaministry ivo vasina chavanoziva, dziri mbavha kuti vaurambe vanhu vachitambudzika. No, enough is enough. Kana tisina hatina, kana vanhu vachifamba netsoka vachafamba netsoka. But tiri kutaura nevanhu ende vana veZimbabwe vadaira vari kutaura kuti aiwa
tichagadzirisa ende vachacontributa vachaita zvavachaita ende vana veZimbabwe vadaira vamwe vari kutaura kuti vamwe vari kuti ndine maUD vamwe vari kuti ndine magonyeti mumwe ari kuti aiwa ndine mabhazi ndogona kupai mabhazi mumwe ari kuti ndine makombi saka chinhu ndechevanhu ende chicharamba chiri chevanhu ende muZimbabwe chatungamirirwa nemunhu ari kubva kuvanhu. That is what we are going to do. We don't want to do a situation whereby tinotaurira vanhu ngatiite zvakati at the end of the day we disappoint people. Mumwe munhu ochiuya uchiti ndindakakupai mari yekuti muite izvozvo saka inini chandakuda ndechekuti ndingi ndiye ngaatonge kana kuti zvandiri kuda maministra aiwa chinhu ichi ndechevanhu chinoramba chiri chevanhu. So we are not going to take mari dzevanhu vanotitaurira zvokuti ndogona kupai 1 million kuti muite zvamuda kuita kana 1.5 million kuti muite maprogramu iwayo. But zvine nhoroondo yekuti aiwa but munhu andiri kuda ndiningi kwete. Never ever. Mutungamiri anofana kubva kuvanhu. Macabinet ministers anofana parifana kutogadzirwa mukaka wemacabinet ministers anoziva kuti vanhu vanofana kurarama. Joshua Zimbabwe tokundwa here na Traore iningi president akauya 2022 but Traore government yake ihuchi zvinhu zvanaka ikoko vanhu vari kuvakirwa dzimba vanhu vari kuitirwa zvakanaka vanhu vari kubatwa zvakanaka vanhu vese vari kufara. So enough is enough. Kana une mari dzako gara nadzo. Machesa akaimba akati mari dzako ndedzako. Andiwanzwa. Isu chinhu ichi ndechemaZimbabweans tichateerera vanhu zvavanoda ndizvo zvatiri kuzoita. Ini nyoka yemabhunu ndiri munhu wevanhu ndinoteerera vanhu. Kana vanhu vakati nyoka yemabhunu ona mafambiro auri kuita aya haasiriwo famba so ndinodzokera kuvanhu ndoteerera vanhu nekuti ndakatumwa nevanhu ndicharamba ndiri muvanhu zvinoda vanhu ndizvozvo. You cannot be a good leader asingateerere vanhu. Andimanzwa. Simba repolitics rinobva kuvanhu. Andimanzwa. Saka vanhu vari kucontributa vanhu vacha kubva mangwana macontribution achatanga kuti aitwe. We are not going to be scared of anyone kana anybody anofunga kuti vamwe vane ma1 stake ofunga kuti anotidzora pachinhu chatakatarisana nacho. Never ever. We are not going back. Mnangagwa must go with his cabal nema criminals ake. Andimanzwa. Kana kuna vakapiwa motikari naChivayo zivai kuti motikari idzodzo taakudzida back dzinofana kudzoka dzotengeswa mari yoendeswa kuhealth. Andimanzwa. Mahombwe nemapwapwa iwaya asina basa rese must come to an end. Vanhu vari kuna na Britain, vanhu vari kuna na America, mabusiness amakadyara ikoko muchichajwa mataxi akawandisa kwazvo. Maifana kunge makatoadyara munyika. But amugone kuadyara munyika nekuti munyika menyu hamuna rule of law, hamuna democracy. Saka tauti mabusiness iwayo auya adyarwa munyika. Ana Strive Masiyo vari kugara kuna na Britain vanofana kudzoka vogara kunyika kwedu. Vodada nenyika yavo vachivaka nyika yavo. Kwete kuti nyika ine tafange zvonzi iningi. Kuita kunge zvonzi vanhu vari kuraramira amina. Nyika ngaigadzirwe ndo zvatiri kuda izvozvo. Saka ndo zvatiri kutaura manherano iwe mwana weZimbabwe pauri ipapo. Ona kuti une chawaita here pamusoro penyaya dzine chekuita nedemonstration yemusi wa31. Hapana chiri kuzodzoka kumashure kuthreatenwa kana zvese zviri kuitika musatye. Andimazvinzwisa. Nyika iri kuzodzokera kuvanhu zvinoda vanhu ndo zvatichaita. Andimazvinzwisa. Hatisi vanhu vokutengwa nemarisu vokuti takapiwa 100 kana piwa 200 then we will go back. No. We are not going to do that. We want to see free Zimbabwe inoraramisa munhu wese. Vabereki vari kutengesa mumastreet umu. Vana vane madegree vari kutengesa mumastreet umu. Kwete kuti nekuda but nekuda kwesituation note even ndinaro degree racho. Kana ndakada kuganza kuti ndine degree vana vari kufa nenzara ndine degree. Rega ndichienda kumusika but vanouya vachibatwa rafu nemadictator. So enough is enough. Saka mumwe nemumwe chiona kuti une contribution yawaita about Zimbabwe. Because our main obligation, our main agenda is to make sure that Zimbabwe is free from this dictatorship of Mnangagwa and his cabal. So Mnangagwa anofana kuenda. Saka imi vari kuya kudemonstration chizivai kuti hamusi kuuya kuzodzokera kumbabodo. Kana Mnangagwa asina kuenda muchagara muri mumastreet. Hakuna polisi icharowa munhu. Makarowa vanhu vatiri kutumira mumastreet, makarowa vanhu vari kumati you are triggering a very serious war. Zviri kuitika muDRC ndo zvichaitika muZimbabwe. If makarowa vanhu vatiri kutumira mumastreet, you are triggering a very serious war, I'm telling you.
don't ever try. I'm telling you, that's the last message. Don't ever try. Kana mchifurirana nevanhu vamuri kufurirana nawo, you are triggering a very serious war. Since 1980 matora nyika kubva kuvarungu, hakuna kubvira kwaita uprising iri very serious, hakuna kubvira kwaita war. But if you try, I'm telling you, this is going to be a war in Zimbabwe. I'm telling you, we're not scared of you. It's going to be a war. Because pane level 1, pane level 2. We're going to declare a war if you play with the games. If you tamper with them, if you threaten them, I'm telling you.